Hello everyone, I'm Mrs. Tembo from Washington Hills Junior School. Washington Hills Junior School is an upmarket and result-oriented private boarding school with day school, offering both Cambridge from ECD to grade 7. We are a multicultural and multiracial entity that offers a wide range of co-curricular activities, nurturing excellence in education. Our teacher and student ratio is 1:20. Student textbook ratio is 1:1. Our boarding school facilities are a state of art. Our grade 7 results are always 100%. If you need satisfaction in education, choose Washington Hills. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva ndofunga munotondera paya tichikupai kanhau yemwana uya wekuTrafalgar kuNorton, mwana ane makore 3 akabatwa nemhepo achitaura kuti inini ndiri mumvura ndinoda kubuditswa, uyai muzondiburitsa veduwe. Nhasi ndiro zuva racho ratafambira nhau iyoyo. Takakuvimbisai kuti tichaifambira, nhasi taifambira. Makadini nzo? Aiwa, nzo inofara kupisa chete. Aiwa, ndo pandinoti hamusi mhuka huru. Nekuti dai maive mhuka huru. Aiwa, maimbonzwa? Ndaisanzozuva kuti chokwadi. Mheno kuti zvakamira sei ipapo. Siyalivingela mhuri yeZimbabwe kuhlangana kwethu njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo. Ngiyathemba liyakhumbula amalanga 2-3 adlulileyo silinikeza ke indaba eyomntwana ole 3 years olomoya owabamba kuye, esithi kulesihlobo esabulalwayo safakwa emanzini. Ngakho ke sithe siqhubekele phambili ngendaba yakhona. Namhlanje sisedam lapho kuthiwa kulomzimba womuntu phansi, kulamathambo akhe phansi. Sithe sihambe sifike siyebona ukuthi kuhamba njani, kwenzwa njani ukubana uhlelo lwangikhona libe lugcwaliseka, amathambo omuntu ebe ethathwa phansi. Elami igama nginguThadiwa Shekhuthama, umandlovu wenu ospecial. Ndo pane nyau semataurwa zvitwana Thadi. Nhasi ndiro zuva racho, naizvozvo toda kuti tione kuti zvichafamba sei. Tinenge tichikupai maitikiro azvinenge zvichiita. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Drewmas Media, taking you to another level. Mai
kumadzimai kana muri kunguva yenyu musasvikewo. Handiti ka? Tinoziva kuti kana mukurarama mune twatinoita. Handiti ka? Tinokutadza kusvika pane dzimwe nzvimbo. Handiti? Unokwanisa kunge wakanzi ndokuti upfume. Unokwanisa kunge une divisi. Handiti ka? Unokwanisa kunge wakaponda. Handiti ka? Tiri kukumbirisawo. Imimi ndimi munoziva mhiko dzenyu dzamakapiwa pamakaita zvinhu zvenyu. Handiti ka? Munhu akapiwa mhiko yakanda sei? Musasvikewo. Tinoda kuti tiburitse ari kuku. Hatiziva kuti tisiye vamwe kupi? Saka tatenda ndokuchena kwati tati kuti kutaura ndechekuti kuchivanhu akachena hana kubata bata. Handiti tanzwisisana? Akabata. Sara onai muri kure, onai muri kuno. Ona zvikuita sei? Nokuti mhepo kana dzichisumuka muzo dzinonhongani. Tatenda.
wakutaura muredio sondungu kuti ndinondiwa kutaura konalava mina madala semonera muri kuita kamuri yezimbabwe vari kuperi avo ndivo gombo vari kunge vachibatsira pachiitipo chiri kuitika pano zuva ranhasi vamuri kuona vamwe vacho ava ndoveushe hwokwachivero neutungamiri ndofunga makambovaona vhidhiyo ratakavaburitsa saka naizvozvo vasati vapinda mumvura vari kumbotanga vaita zvinodikanwa chivanhu chinodikanwa kuti vange vachizokwanisa kuti vange vachishanda kumvura. Munoziva kuti madziva ane vene vavo, kune vakomana nevasikana vekumvura, naizvozvo vanotoda kukumbirwa kwete kungovabatira pamusoro.
muri kuona vakudzoka kuratidza kuti vapira kuvadzimu kuti nevekumvura zvese kuti takutanga basa. Naizvozvo tinovimba chirongwa chedu chava kutanga. Ndofungawo mukatarisa mumvura yemumomo zvipukawo nekuda kwekupisa kuri kuita kunze imbwa madhaki zvese zvakusima pamwe cheteka. Mumvura vanokwanisa kupinda vopinda votsvaka mapfupa asi mapfupa asi kure kure ari nzvimbo kana mukabva kuno kubuda kunze ipapa munawana ndiro regara takagarira pano saka ndinokumbirawo manja kuvaridzi vemadziva kuti aiwa vakupindirwa mukati memba yavo mosvika pomorova manja ndiro notenda mazimba kupa rakanaka soko wondidashidza tsvimbo iye gwezva yandakatagadzira iyawo ndipando ichatanga kutungamira mukati medziva
ndiro basa ngariitwe zvaro nekuti pane nguva yatinozotadza kutenderwa amba tichinge tichipinda mumisha yevakuru vakuru. Saka basa ngarishishandwa zvaro ndakutungamira, asi ndikasvika pamvura aiwa vanokwanisa kupinda vopinda zvavo. Hazvina nguva hombe, tiri pano. vanoziva kupinda mukati imomo tisahwira nekuti nyaya yakadai kana munhu achinge apinda mvura makadai tinenge yakunzi makapinza munhu tiziva kuti muchaita zvakati ndosaka takada kuti titorevesa apa kuti vaitanga vari pano sezvamataura havana kuuya saka vari kuti tisahwira handizive tisahwira anozokwanisa kunako vakadzika kusvika uko wo pakadzika handizive nekuti nekwendeyataura chatiurai basa tiite sei tibviswe kuti muno muchivero munomu tibvise chakasviba chiri mukati kana pane munhu ari mumvura imomo zvinoreva kuti hatina kuchenura toda kuti tichenure mune zvakanaka saka tinoda kukumbirawo kuna namwendamberi namuvese nasaura ari pano chitiwo chiri pano ndechemunhu wese toda kukumbirana kuti munhu achinge apinda mumvura anokwanisa kuzoita chimwe chinhu tida kuti tibatsirane kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. Saura wako wakamira sei tisati tapinda mumvura imomo nekuti tinokwanisa kuti apinda mumvura taane makuva maviri semanzwiro amaitaka ndonhau yabva yaomesesa nekuti kutaura kwavo vari kuti izvo sahwira wacho akasarudzwa kuti apinde achinotora munhu iye wacho haagone zvakare kunge achituhwina. Naizvozvo chimwe chaakunetsawo zvakare ndechekuti vari kutungamira gogo vacho vanongedzera nzvimbo yavati inge ichitariswa munhu, asi
sekuona kwamuri kuita vanhu, mwana mhepo yabva yabata zvakare akuda kuti apinde mvura, asi kwaari kuda kuenda nako kwacho akusiriko kwataratidzwa zvakare nagogo. Ndo nhau yabva yaomesesa kuti mwana asiyiwa achipinda mvura hazvingaite, nekuti akanofiramo mumvura inobva yaita nhau zvakare yakakura kudarika yanga iripo. Vemutemo varipo zvakare, mapurisa vagere havo vari chinhambwe kuti vaone kuti zviri kufamba sei. Naizvozvo ndo zvaakutyisa vanhu kuti ko tikangosiya mwana uyo akanonyura, vemutemo vari kubva vangopindira dzobva dzatongochena cheni. Naizvozvo pabva paita mangange makwikwi kuti zvofambiswa sei. Tinozabatsira mhuri yekwamurinda gomo kana kuti yekwameki kuti vaburitse marimenzi ababa vavo vanoti vakapondwa vakakandwa mudhamu as way back as 1991. Zvakabuda pamhepo yemwana zvikataura mweya wacho kuti yamutore mvura, vakaita maprocesses, vakaenda kwaDA, vakaenda kwachivero kwamambo, vakauyawo kune kansela. Taita malogistics ese taunganidza vanhu panapa pati panenge pari kushayiwa coordination now pakati pemweya wakataura kuti munhu anonotorwa mumvura the actual execution tachinotorwa kwacho. Vemhuri vakuti mwakunongedzera kuti vakati varuku, mwakuti vakati varuku, mubatsiri wacho abata muchiuno hatichanzwisisa. Saka muchiona panapa pane ka discord, vamwe vari mumvura mwakati akadarikawo inyaya yekuti vemhuri vakatadza kuita a proper execution plan ndokuti vasvika pano pavari kuti pane hama yavo vachazoita sei. Saka in short taedza kubatsira kuti mhuri iwane hama yayo, but tingati it's an abortive mission. Hazisi kuratidza kuti zvichabuda zvakanaka semarongero atakazviita tine urombo, but we done our best kuti tibatsire mhuri valokete mwoyo wavo nemarimenzi ake. Mukoma Andrew, nyaya yepari zvino ndezvekuti tazama kuti tipinde mukati umu. Zvakuda vano vemweya vanenge vachiona sezvo pana amai vanga varipo nemamasvikiro vari muno ndiwe machiviro chete, asi changana chikumbira zvekuti dai kwawanikwa muno muZimbabwe taona magombwe akasiyana siyana kuti vave vazobatsirwa nasahwira kuti vatinongedzere kana kuchemedza mwana iyeye ataura ari iye kuti aiwa apa zvochokwadi mwana ari kurwara mukoma Andrew, asi zvakuda kuti tibatsirane tiri pamwe chete nemagombwe akasiyana siyana, vari kwaMutare, vari kwaMurehwa, vari kupi, vauye kuzotibatsira muno machivero because tiri tega tikwanisa kuti zviite izvo. Ndiri kuona fanika kuti zvichatinesa izvi. Sei madam? Ndiri kudarwa kuti makore acho awandisa, wakuti mumvura mwacho mwaipindiwa vanhu vachingofamba mwakaoma, saka mune mvura so kuti zioneke kuti munhu ari apa. Ndiri kuona fanika kuti zioneke. Isusu tauya panapa handisi tichida kuona chishamiso chirikuda kuitika maMapfupa, handisi chishamiso hachina kubuda, saka toti taitei isusu tete kutaura kuti vanhu vemidhia havana zvavari kuita. Saka inini chikumbiro changu ndechekuti faira nhasi iri zvinhu hazvina kuzadziswa ngairitwe deleted kwete kuti izvoni nyaya izobuda ichinzi maMapfupa makazowanikwa munhu mudhamu repaMapfupa munhu asina kuwanika. Ayo ipapo ndaramba, ayo ipapo ndajamuka, ayo chimba ngaibude mudhamu isusu tinotenga fishi mumabonga umu, handisi ko dzikatedza kutanga kubatsika mvura ikaoma kwaikasazonaya apa takuda kurima mvura ikasanaya umu. Ayo ipapo ndibatsirewo midzi takamira pakakokusadya kurava pane hwahwahwu wakavhenekwa daita chimwa masupa zviri nani. Aiwa tibatsirei, nyaya iyi haina kuitika kwamuti indikanzwa nyaya icharonzi nyaya yakabuda yanzi munhu akawanikwa mudhamu munhu asina iyanzi kuibhiliva chimbombaibude mwana inini nhau yangaibudeu dai mwana ahakiswa nemhepo iye apinda maaitsambo because kana munhu akafa chechadanosozorodwa cheko chekoka mwana haambonyura mudhamu. Ngakasiye mwana ataure nyaya mwana ahakiswe mhepo aburitse munhu wake imomo aende. Lasi munhu akatenga basa rake zvakaonwa nemwana. Mwana yataura paruzhinji. Aiwa mwana ndiye kane nhau yese kwava vanhu vabva kupi apa. Mwana ngadai angopedzisa basa rake semwana. Ini nyaya iyi ninacho bodesi.
uya ngaidhilite fayo ngalidzilitwe because zvina kubuda ipapo ndiri kupakana napo ndichiripo zvangu. We believe kuti zvinoitika zvechivanhu, people can maybe panoita zvokuti panoita vanotsvaga vanhu vanoita sei, but the other problem yanga iripo ndeyekuti tazoona sokuti ivo svikiro ndoranga raakupinda pamberi rather than kuti mwana wacho anga achita se achitaura, because we would rather have the kid wacho akahaka otaura kuti che ndepapi, then tinozerowa totsvaga padhuze kupfuura chi patinganingirika. Then also pane nyaya yesafety yekuti tenchidawo kuti even wapinda mvura pacho pafanira paine safety rope yekuti in the event yekuti mumwe anyura kana chi panokandwa rope yoita se yodhonza munhu. Inini zvikuru handisi kunyanya kufara hangu. Zvisiri kundifadza ndechekuti kana munhu achinzi ane 31 chanyanya kuitika ndechekuti mwana achiri mudiki. Dai kwabaita kuti 3 years mwana anopedzisira akudya, asi chiripo ndechekuti tinoti tiri vanhu toda kuitwa nemazvo zvokuti ndinoona sekuti wangonanga kuno kudhemu pasina zvimwe zvinhu zvazvifanira kunge zvichiitwa. Pane zvakawanda zvinoitwa, madzishe enzvimbo oudzwa, ende vedzinza racho vava vachifanira kuuya ndo vanga vachiteketera. Uye kuno kumvura kuno kwakusingafani kuuya vana vadiki pachiitiko chakadai, vakuchifanira kuuya machembere nevarava, kouya vedzinza racho, kouya madzishe, kouya mhondo. Ndinoona kuti kana vanhu vaizounganidzwa vaifanira kuzowanda kudai neuwandu hwavo mashure mekunge mapfupa acho atobatwa, nekuti izvi ndezvechivanhu plus mhondoro chaya dzinopinda mvura imhondoro dzemvura dzemanjusu ndodzinopinda mvura. Saka ipapapa ndinoona pane zvakawanda kuva mutumbi urimo zveshuwa maonero andi kuchiita, asi chivanhu chacho chadimbudzirwa. Vatanga ngavaipedze because kana vasisiyada satosiyira isusu mhepo panapa. Munoreve kana muchiti masirwa mhepo? Because hani mukona zvaitiwa apa nditi hatichazivi, because taitanga nyaya handiti nyaya inofanirwa kutanga kudi inofanirwa kutopedzisiwa, because kana izvezvi ini ndine mudzimu mukangouya mukandiitira zvimwe zvinhu musati mandipedzera zvinhu zvangu asisina rugare. Saka ngavangopedzisa, ende tachikumbira kuti pafanirwa kudanwa masvikiro akawanda vobetserana kuita zvavari kuita izvi, kwete munouya muri 2 uya mune munhu anoona zvake, uya anoona zvake, uya anoona zvake, uya anoona zvake. Saka vakauya vakawanda akatowana kubetserekana pamberi kuti nini ndazviona izvi zviri apa izvi yamutore kuti ndakanda tsvimbo enda munotsvaga ipapo munhu asiri kuona asiri kusvikirwa akuonei anotorei hapana chaanotora iwe ndiwepinda upedze basa rako kawanda plus anofanira kutora mwana uyu wokumbirira kudzinza vake wokumbirira mhepo yogara pamwana handiitika mwana otungamira oenda kwete kusvibisa mwana kuti masvikiro vasina ndo vasvibisa mwana kukumbirawo tsvimbo yavaisa mvura muka zvemasvikiro izvi vanyepa bhosi hapana. Dai munhu achina aida kubuda mvura arimo achida kubuda mvura aingonohaka pahama yake voti munhu ari apa kuti osvika kutora munhu, kwete kuti mwana akadai sonza atore munhu atora munhu pai. Ko tsvimbo yavatisa mvura ingavabvise tsvimbo. Ndini akuchandongoonaka ndechongotika zvangu achinofanira ngoita nditika vangaifanira kuti nguva yavanosvika ivoka mwana sekumbogarawo kwakaitwa nemhepo bhosi kuti vabatsirikane. Mwana ndiye ari kuziva pane munhu, mwana achinanga agaro nemhepo otungamira ndiye mwana kuti mabhonzo ababa asekuru angu ari apapa vanhu opinda votora, pane kuti vanhu vanari kutyara kuti mhepo yananga ingogara mwana ndiye apinda atore mabhonzo, kana kuti vanhu vanotyira kuti mwana achina apinde mvura basa rachina harikwanisike kuitika nekuti ari kugara nemhepo ndiye ari kuziva zviri kuitika. But mwana mudikika mwana mudiki hake baba, asi chinoitika ndechekuti mwana kana agarwa nemhepo chaizvo anokwanisa kutoshanda basa raashanda sekugara kwaari kuita, anokwanisa kutopinda umu mhepo yamupinze imomo haizomusiya achifa inomuburitsa futi yapedza basa raari kufanira achiita. Saka mwana ndiye ngaagarwe nemhepo, ndiye ngaapinde mvura atore mabhonzo asekuru vake abude kunze ndokuti basa ravo rifambe mberi riite zvakanaka. Chakanyanya kutaura chavangafanirwa kunyatsoita vafanirwa kudana kuti ningi ngavapinde umu, kwete kuti anoda ngaapinde, because mukati anoda
ini ndatobvawo ndakatoita zvandandaitawo hapana pandichabvuma kuti ndakasviba ini ndisina ndinotongotaura kuti handina kusviba because ndinenge ndisina zvibetseri ngavadaidze chero maprofita cheko anotoshandawo basa iri ngavaunganidze vanhu because munhu wachona atombosvikirwa ataura kuti hanzi ko munhu akapinda akasabuda zviri kureve izvozvo tiri kuvabvunza kwanzi munhu akapinda akasabuda imhosva yatinenge taita. Amuri yeZimbabwe ndofunga mazviona zvatora nzvimbo tauya takamboedza kubata gogonzou ndo vakamboita dare iri mukavaona pachivhitivhiti asi gogonzou foni yawo yanga isiri kuita zuva rekuuya kuzotora mwana rakwana havana kubatika naizvozvo kwauya vamwe gogo vanga vachitiwo zvakare gogo machuma vanga vachitiwo zvakare vari kukwanisa kunoita basa irori asi dambudziko razoitika nderekuti tasvika pamvura mwana aita mudoko mhepo yabata asi kuti apinde mumvura zvaonekwa kuti ko akazonyura zvinozofamba sei naizvozvo ivo gogo vakoniwa kuti vati apa ndo pane munhu naizvozvo chimwezve chinhu chanetsa zvakare ndechekuti mapurisa esabhu akwa akaziviswa akati isusu hatiuye kana munhu asina kunyura hatiyozotora mapfupa emunhu akafa kare kare tinotouya kuzonyurira anenge anyura naizvozvo panga pasina professional diver zvakare anokwanisa kupinda mumvura ruzhinji rwaonekwa rwakutya kusaba kuti tingapindemo tinonyura. Njengokuzwa kwenu balalele emakhaya sizamile sifikile nthemba lizibonele okuthethe indawo okwenzakalileyo lapha endaweni umntwana obanjwe ngumoya wasegijima phela ukuthi engene emanzini efike lapho kulamathambo khona abasebemdonsa abazali besesaba ke ukuthi mhlawumbe engangena usengagalula khonapho emanzini ugogo unzo nguye owake wabamba idale ngikhona emuva ngale ukubana zama ukuthi encedise ngakho ke besikhangelele ukuthi sibe sibuya la sibe silaye namhlanje kodwa ke sizamile ukumthinta ecingweni sehluleka ukumthinta kodwa ke bekulomunye ugogo okade ekhona nguye ogcine sebanjwe ngumoya wakhona wasekhuluma kodwa ke uyehlulekile ukuthi eqonde sibili lapho kulamathambo khona. Ende chimwezve chinhu chazonetsa ndechekuti zuva ranhasi ndo zuva riri kumapeto emwedzi wechivanhu kutanga 15 zvichienda mberi hapachisina naizvozvo kuti titi tichadzoka nenhau iyi nhasi uno hazvichaite muna Dhisemba mvura inenge yanaya dhamu razara hazviite kwakutozomirira October next year. Zvakaoma kunzima njengokuzwa kwenu balalele emakhaya inyanga yesintu iyaphetha kusasa ngakho ke kuyasokungaphezulu kwamandla ethu ukubana sibe siphenduka njalo sibe silinikeza iupdate yokuthi kuhambe njani ngoba singakhangela December kusithi izulu lebeselisina ngakho ke idamu lebeseligcwele ke bengasakwaniseki ukuthi sibe sibuya kulindawo sizama ukuthi siyenze umsebenzi wona lowo sesingayikhangelela indaba leyi kumnyaka ozayo. Asi kunyangwe zvazvo pasina chakwanisa kuitika nhasi I think chitiko chanhasi was an eye opener kuitira kuti kana mangwana vanhu vakuti handei pane mashortfalls sevanenge vakuti apa tofanira kugadzirisa so ari kunopinda mvura ndeuyu uye zvakana tasvika ngatiite kuti mhepo ibate pane uyu isarambe iri pane uyu nekuda kweedge handifungi kuti mistake yakadai so ingadzokorodzeke zvakare nekuti svikiro parasvika rasvikotaura riri kunze kwemvura kuti apa ndopatiri kutarisa kuti muwane munhu anopinda wacho hapana akatrenwa kupinda mvura hapana polisi sabhu akwa unit yakati hatifambiri izvozvo naizvozvo pashaikwa vanhu vakuti vanzi ngavapinde asiwo zvakare svikiro rinenge richiti apa ndo pane munhu mwanawo zvakare ari kunongedzera kwakewo futi zvasiyana futi zvinhu zvacho zvinode kunetsa mbichana kunzima balalele emakhaya asazi ukuthi ade kuliqiniso yikupi ngoba umntwana ebekhombele sithi hayi umuntu laphana and then ugogo la ebekhombele sithi umuntu laphana ngakho ke sigcina singasakwazi ukuthi kuhamba njani kodwa ke okwenzakala namhlanje kuyalimukisa abakhona abemuli ukubana kusasa unyaka ozayo nxa sokuqhutshwa njalo umsebenzi omunje bayenze belonanzelelo kudingwe umuntu okwaziyo oyingcishi yokungena emanzini ethole amathambo akhona hayikhona ukuthi kuthiwe sothwe umuntu laphana ongena emanzini ebeseswelakala. Tathulanezwa mahara nasi
Shumba. Ndatochinja complexion ndauya ndiri yellow bonus ndakutoita aka chocolate. Regai nditende masivanda vanga vakatibatira mushina wedu muzuva ranhasi. Endru neshamba ndiro zita rangu. Tadiwa Kutama ndiro zita rangu. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.